boy. Na boy ni boy. Jamani, it's all about cheapers. Promotion and anything. Sting 29 August was here. Kapash. I get you to be lifted and anything. You not to do the stand. I'm going to get to go up on it. Oh, one new night, which Baba. Chibaba, what to say, which Baba. Target. Adi one generally 20 fresh. Fresh like water. Don't the blink size over the Bashanga. And the madness. Oh, what's annoying? Yeah, man. Yeah, man. Blink. Can I read the blue up on the Bashanga? Shamba to the way. Last boy. Blues on the beat. Watch out now. Watch out now. What do? Abanda zofura wabenda zofura futi big ngoma dzirimo musoro faninga wiki tavarikidza kadeti faninga ziki wabenda waunda space vaninge 1 gig chizwa adi one generally 20 fresh like water baguda kusaiza ka fresh like mvura blingi izio ukasaiza unonyura kutisa blingi kingi unofoka nezara chakarucha mangama vini wataka gunshot mumuzoro mema bongo vanonyepa vanoipa kamusambo one drop bigati one drop mupana ndo murowa mahedha auya kudanzi aneka bhutsu kakafedha bana vanoyima anoneta mutarise mubhurugwa anenge atowota vavhureka rodha vatano vazanetene kuimbirwa kangano dai vanozama zvenyu mapiyano umwana mistake mamakamisi una watokakama vana ndokugodama chimbomiamba na wamunati unopamama ndakutaurira ndinokupeta ukeshwama vana hauna mari ndatarisa kamwe chikwama wakomisa zvimavudzi iwa uziwe rudzi ndakukutarisa padafanana nakudzi ushata kunge budzi ndamuudza zvedudzi vana iyowo vaka shata kedudzi. Rules and regulations apply. T's and C's apply. Terms and conditions. Watongoti MA mama. Andide. Boga. Thank you, Baba. Ama anandula majizo.